Mangwanani, mangwanani, ma changing champions. Ndoda kutora nguva ine kukuzivisai pamusoro pe rigging iri kuitwa kumutasa kumutasa mutasa central kwasaruwaka. Kune candidate yezanu yakahwina ikoko anonzi Benza, ane ma colleges anonzi Herent House colleges, ndeye muridzi wema Herent House colleges. Ari kutora staff yose yema colleges ake ese the whole Zimbabwe, vose vanhu vose vari kutransfer vachienda kumutasa. Staff yake nevana vechikoro vose vari kutransferwa, vasati varegista, vari kutobva varegistwa kuti vanovhotera kwamutasa. Then vakaregista vari kubva vatransferwa kuenda kunovhotera kwamutasa. So ndoda kutora this time kukuzivisai kuti pane vose vane hama dzinoshanda kuHerent House kana kuti madzimai nevarume vanoshanda kuHerent House, ngativhurei maziso. Kana yakwana nguva yeelection, hapana munhu anofanira kuenda kunovhotera kune imwe province achibva muprovhinsi yake, kana kuti anochinja zvisina iye asingagari kwamutasa achienda kunovhotera kwamutasa. Ngatizivisanei, ngatiite kuti tiudzane udzane. Fambisai meseji iyoyo, itenderere magroups, ngaitenderere kuti paita rigging iri kutoitwa nemunhu anonzi Benza achishanda pamwe chete, handisi kuziva kuti ari akabatana here nezeki, nokuti ari kutransfera big numbers. Vashandi vake vose macolleges ose Zimbabwe yose vatransferwa kuenda vanovhotera vari kwamutasa, kumutasa central uko. So ngatiite kuti vanhu varumane rumane nzeve nokuchimbidzika, tifambise meseji iyoyi kuti ndozviripo. Vana vezvikoro vari kutonzi vanofanira kunovhotera ikoko zvakare. Ngatiitei kuti vana vedu tivaone, tivamonite kuti vachafamba sei towards my elections, nokuti munhu yeye atoita rigging, atobira election isati yatanga.